Mama toinzwawo here yekuti Pokelo naEmmerson Junior Mnangagwa they've tied the knot kuVictoria Falls mapopoma akavharwa kuti vanyatsoita a private affair. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Saka matenzi akaisiwa panze peThe Kingdom mapopoma ndokubva avharwa. Vanhu vakawanda vakabva vatanga kumanya vakati ndipo Kelo ari kuchata naMnangagwa. Headlines dzacho dzakazara pese, but in actual fact there is a company called DWP, my wedding planners. They've been in the business for more than 70 years, so they are celebrating their 70-year anniversary vachita showcase zvinhu zvemichato zvakasiyana siyana. Vanhu vabva vangodawo kuti vabatanidzirewo vakati there is a rumor that is also circulating kuti Pokelo wants to take advantage of that DWP event kuti ave angochata nemukomana. So this venue yagadzirwa zvakanaka, and it is a possibility that the Mnangagwas are also going to take their love to greater heights. On the other hand, Tatelicious Wanyora akati musikana akaisa eye on the price ndiye anofambiwa naye kana baba vachibuda kuenda kunze kwenyika. Right now they were spotted kuSouth Africa vaenda kunorepresenta Zimbabwe pane imwe conference iriko. Mudzimai wekutanga waEmmerson Junior haasiriye aenda kunze uku nemurume wake, but Pokelo ndiye wekuenda naye. Kana kune inauguration iri kuitwa munyika, then Emmerson Junior anoenda nemudzimai wake wekutanga. Asi kana achitravela achiita zviri international kofesika yekuratidza vanhu nebhodhi iri hot ndiye asister Pokelo. Zvinhu zvacho zvakaoma. Please do leave your comments on what you think about this whole thing. Is there a wedding for real kana kuti iruma dzemabloga imi zvinhu zvacho?